musi uyu ndainyatsonzwa kuda kukwirwa zviri hadhi. Ndaive nemazinyeri akanga asina ani nani anopodza. Muswere wese wezuva ndakaswera rakaita kusvimba kudai so. Ndakati ndiananga ndibvise ngura. Saka pamba pedu patinogara pane mabhachura, mamwe manaijimbi so, varume so. Saka musi ndakanyatsozvipira ndikati kana varume ava vanotofana kutondisvisvina chete. Ndobva ndagaya zano ndikati ndoita sei kuzwa komana vanogara vakarohwa nedzemabhinya. Ndikati panapa saka ndoita sei panapa. Ndikati rega ndipinde mumba. Ndapinda mumba ndobva ndakanopfeka kasiketi kamini kudai so. Ndikati vanhu vanotonzwa kuda chete. Kasiketi kamini kakobva kanyatsondifita kudai so. Madzigadziko angu ndobva atosara akaita sekatasa mudenga kudai so. Ndobva ndatanga kutofamba ndichipeshuka vakomana vangu ndobva vakazonditi ko haudi shisha here. Ndikati shisha ndochizwa inonaka yaurowe shisha. Paya mai mwana ndobva ndatoita sei, ndobva ndatoti rega nditeste shisha iyaya. Ndatesta shisha iyaya ndobva ndanzwa shisha inotonaka. Tagara paya pfungwa dzangu dzakuita dzichidai dzichitenderera kudai so neshisha iyaya. Inge shisha iyaya inaka guys. Ndopa wakanditi ko handika mubedroom. Ndobva tati mukuda kuitei mubedroom. Sei ndakabva ndatoziya kuti nyaya dzacho kwadzakuenda ndiko chaiko kwandanga ndichida. Ko ndagoziya kuti shisha iya inoita kuti unzwe kuda murume zvakapfurikidza. Unenge wakutonzwa kutoda ipapo unenge wakutoita unge benzi kana kutorepa chaiko. Unotogona kutongotanga kutongorepa uri iwewe. Guys, ndakasara ndopinda hedu mubedroom paya. Vakomana vairi. Ndobva watoti kune mumwe wacho utanga here. Ndikati pano ndoda kutorohwa nembiri dzese idzi. Ndikati ndoita sei pano ndinopona ini. Ndikati ko vanozviita pumaponhonho paya. Ndikati ndozvidawo ini. Ndobva ndatovabvunza ndikati saka mese muda kutondichinjana zvikanzi toda hauzvide. Ndikati ndotombozvida kutombozvitesta. Ndobva mukoma wacho ndobva anotora mapfeko. Ndobva atopfeka paipai. Ndobva ndatonamwa paipai guys neshisha iyaya ndaita kunge ndakutoflya kudai so. Ndakutoenda kudenga rimwe randisingakwanisi kutsanangura. Ndobva ndatoti apaya atopedza paipai. Ndobva ndatoti watopedza. Ndikati ko wai so fast. Mazimba anokwekweta munhu kusvika anaka. Mumwe wacho ndopa akazouya guys. Iye akanga ane zimhungu zibhlambe rakanga rakadai so. Ndikati wakuda kuzondiuraya manje. Saka toita sei ndoregedza ndikati asi nongoshingirira. Ndopa ndakaita sei ndopa ndakazitorara nechine mumwe wacho guys. Chiwindi chandakaita musi iwoyo guys handitozivi kuti chakabvawo nekupi.